Muri yeZimbabwe mukomana anonzi Sengezo Tshabangu aiwa azovhura hombe azotukwa nevanhu azotukwa neZimbabwe yose achinzi aiwa iwo wakapusa. Muri yeZimbabwe nokuti Sengezo Tshabangu pane mashoko anouya paTwitter hendo achinyora mashoko ekuzviklarifaya achida kuzvichenesa achiti aiwa inini ndasiyana naNelson Chamisa, inini ndini ndakwanisa kuburitsa job scala musungwa. Muri yeZimbabwe aiwa muzora nhasi azoudzwa magara moyo. Sati ndaenda mberi nenyaya iyi ndokukudzirai wasubscriber wolike wotina on the bell icon tambochana mabhitsa ndokupa pano paZVAITWA News Live nokuti Sengezo Tshabangu anosvika nyora achiti for clarity's sake I wish to let the world know that I personally negotiated for Job Scala's release from prison because he was a political prisoner, so his release required a political solution, just like in Tendai BTC case in 2008 when he was charged for tears on his my man. Muri yeZimbabwe ndozvaitagwa naSengezo Tshabangu achiti aiwa ndoda kuclarify kuti vanhu vazive kuti ndini nemasimba ndinokwanisa kunegotiata kuti job scala abuditsiwe. Saka vanhu vanouya vachireplya vachipa mafungiro avo vachiti this confirms that it's a ZANU-PF project and the public court will always deal with you for selling the struggle for money. Vamwe vanenge vachiti good for you, vanhu vamwe vanenge vachimutuka nemamwe mashoko atisingakwanisi kutaura pano paplatform. Vamwe vanenge vachiti Tshabangu high court. Saka muri yeZimbabwe ndiwo mashoko anoitwa naSengezo Tshabangu achiti aiwa inini ndini ndakakwanisa kuburitsa vajob scala musungwa. Tive mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aya? Aiwa pinai mucomment section medu, musakangana kusubscribe, kulike, kuchonera on the bell icon. Tambochana mabhitsa ndokupa pano paZVAITWA News Live.